DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Maskati yakanaka mhuri yeZimbabwe. Zita ndi General Stole. Regai tisangane maskati ano sekutaura kwatamboita Maxen kuti tichadzoka tichikupai ma-updates ekukoti. Sekuziva kwamunoita kuti Comrade Nyoka Yamabhunu vange vachipinda koti yavo vachipindurira nyaya yesection 49 inova immigration case. Toda kutenda ma-comrades vakwanisa kusvika kukoti ikoko. We know kuti some of you mazoita ma-challenges. Mamwe ma-comrades ndataura navo Maxeni vaine ma-change of schedules sikubasa. Tikati aiwashandirai mhuri. Vamwewo vaita ma-challenges e-transport. Ndo zvazvakaita. Vanhu vanoshanda and ma-challenges tisangana nawo, but pane vakwanisa kusvika. Toda kutenda nekuda kwekuti mataridza rudo rwenyu runoshamisa. Ndawana ma-updates kubva ku-court direct and some of the comrades vakwanisa kutipa. Toda kutenda zvamaita zvese tinozvifarira and rambai makadaro. So from the information yandaita gather, unless kana ndazopuwa zvimwe na lawyer since ndine briefing na lawyer na 6 o'clock, case ya Comrade Nyoka Yamabhunu yanzwikwa, case yemapepa. Therefore iri kuchinjwa zuva kuti iende kuna 13 March pachapuwa judgment. Zvaonekwa kuti ma-outcomes case ya Comrade Nyoka Yamabhunu yemapepa haikwanisi kuti ipiwe a judgment today nekuda kwekuti extradition naiyo ine a similar demand yekuti vaende kuZimbabwe. But ma-circumstances are around extradition ita overrule the decision inogona kutorwa necourt kuti whether voenda kudeportation here kana kuti vanofanirwa kuchengetedzwa pasi pemutemo wevapoteri. Saka we are still waiting on the issue iri kupinda muna March kuti tione kuti what is going to be the decision. The overall decision ichatorwa necourt after the finishing of all the evidence dziripo dzinokwanisa kubatsira Comrade Nyoka Yamabhunu kuti vagamuchirwe muSouth Africa semunhu anotsvaga upoteri nekuda kwezvematongerwo enyika. Ndiyo ichadetermine the judgment yekesi yanhasi. Saka I think vanogona kunzwisisa manzwisisa ipapo. I understand ma-challenges ari kusanganwa nawo. Ndanga ndichifonerwa nema-comrades vanga vachitaura vachiti general mukoti manga mune drama. Tikati we are still going to expect a lot of dramas nekuda kwekuti ndo zvazvakaita. Asi what we know ndezvekuti Mwari vari kurutivi rwedu, and tichiita izvi we are doing it with a clear conscience
toda kubatsirana nacomrade vedu vakwanise kuita regain his freedom, vashandire mhuri. Kana tichinge tapedza kubatsirana nacomrade Nyoka Yemabhunu sekubuda kwatakaita pachena, ndiko kupedza kwatinenge taita basa, then voenderera mberi nebusiness ravo ravange vachiita. Tinotenda Mwari nekuda kwokuti vari kutipa ushingi neuchenjeri hwekudhila nethis case. Taingada kuti tiite disseminate everything which transpired at the court, but for the security reasons hatichakwanisi kuti tipinde zvakanyanya muzvinhu, but chandongoda kutaurira macomrades ndechekuti imimi expect a lot of dramas ikoko kucourt, nekuda kwekuti taakuenda kwamvura yacheka makumbo. We just need to make sure that we fasten our belts and we are going to win. Mwari ngavakuchengetedzei, muitirwe zvakanaka. Over the issue yemapayments, tiri kutraya kulayeza nalawyer kuti abatsire. Saka whether takwanisa kuwina kuti comrade Nyoka Yemabhunu vabude, kana kuti tadhileya apo nepapo, tichazokumbira nzira dzekuti how are we going to fundraise mari yavo, kana ivo comrade Nyoka Yemabhunu vavewo pakati pedu. Asi kana paine vanonzwa kuti vari kuda kubatsira, munogona kungoita get in touch, munogona kubata inini, munogona kubata Mukoma Godwin, toenderera mberi neprogram yedu. But I want to believe kuti tese tiri pano tiri kuziva kuti this case yafamba nguva yakareba, and toda kutenda lawyer. You know, I'm flattered nekuda kwekuti ndiri kuona kuti lawyer vanhu vanga vachimuundermine zvekunyepera. That lawyer is very good, and Mwari ngavamuitire zvakanaka nezvese zvavari kuita. So situation yedu ndiyo pairi, lawyer is doing her job, but zvake kubhadharwa ndokwasiri kuita, but ari kushanda nemwoyo wekubereka sekutaura kwaakaita. I'm still gonna get more insights, but ndichaita a briefing naye between 6 and 7. But Mwari ngavaitire vana veZimbabwe zvakanaka. Tiri tese muchengeteke kwamuri ikoko. Luta continue.